Those that ridiculed Geza and said he went quiet will soon start panicking again. One thing is for sure, there is no actual political progress that happens overnight. Sometimes it takes days, sometimes months, sometimes years. For now, let's sit back and see. Sanapinda mashuka buda panapa nyorwa nevanhu vachiti aiwa, there is no reason yatakaramba tichioperata tichimukira mangwana tichienda kumabasa yet tichiona kuti the economy is grappling. Tinyaso kuona kuti zvinhu zvatinotarisirwa kunzi tiwane from the government hatisi kuzviwana. Sanapinda mashoko ari kubuda panapa tona mavoices out there responding to Comrade Bombshow vachiti Bombshow, we are going to support you, don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda panapa payedo yakudzai panapa Saruwa akamudanyira chiti nekuti mabasa acho hakuna ngaivharwe, nekuti mishonga hakuna ngaivharwe, nekuti marodzi hakuna ngaivharwe, nekuti mapenzi ari kuitwa maminista ngaivharwe, nekuti Geza ataura ngaivharwe. We can add more. Thomas Kwaruda panapa achitaura nevanhu achiti aiwa national shutdown 22 to 23 April tingatoi extend holiday yacho kuda kuti tizoti tungobuda mune imwe zororo. Varika vachiti ngatipinde zvedu mune rimwe ratiri kuramba kuti aiwa zviri kuitwa munyika panguva ido even the ruling party ZANU-PF iri kuzviona. Aiwa we must help Bombshow Geza kuti tishate our own country down. Panapa tichiona Bombshow Geza vanhu vachiafema naye vachiti yes, we must shut down this country even if we know to the government ndichatoti aiwa it must be a working day. Panapa vanhu varikuya vachiti aiwa it is no, panapa taneta nazvo, we are now fed up. The government aiwa yakufanira kudissolvewa. Panapa titange nezvinhu zvinyuwa nezvinhu zvitsva noda kwokuti they are neglecting. Tikuona kuti izvozvi maartists they are dying in the hospitals, mibhedha yacho kunyazokuonekwa kunzi hakuna madrugs, mapills and the likes. People now they are tired, they are now the last option yavanayo ndeyekuti aiwa Mnangagwa must go. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pe-this cause arika panapa chinzi aiwa Mnangagwa aiwa you must go now. Ndinamukupeni section medu dzemafunguro enyu, subscribe or like, hit the bell icon.